Jeffrey. Chini. Jembara chini jamasi ya mara kisha baserabu. Jeffrey. Chubomira kuregeta ndeti. Chubomira ndio nacho. Isamba shinyiwe, ha? Chinyu. Ati funo. Isamba mani. Yashe. Mamusango. Domare gerapa ini. Ha? Mara domare gerapa ini. Ausige mkazi huo. Murume mkuru watu shate soro shemeni. My Jeffrey. Iko yabuno nyatso uziye bibi, buno nyatso uziye bibi kuti ana ari kukikirizana, mana tiye muri mana okay. Kukikirizana muzubano. Ati funo. My Jeffrey. Iwona bushano. Ana ari kutokikirizana kuda kutenge bushano wekuti waona urape COVID. Imo nditi kwa hai marara. Ava ndokugara mumba. Chi my Jeffrey chi. Imama kwambire kuti kwaone ni muzumbani ndo yakagara pedze COVID nje. My Jeffrey susase. Tinaka munesa chiji murume mkuru kuramba ndemurongera chiro chinge pamhatso bana. Nemaski amuzina kutopfeka. Zvinhu zvazara mare. Unapfeka mask zviri kubhuyiwa maradio maTV pari nepari. Munhu ngaapfeke mask. Semapfekere ndakaita naye. Magaze nyara dzenyu nemvura ine sipo yamvura yakachena. Mapedza mukorera muita zvekugoenda kusangana navanhu akawanda social distance. Muende kukliniki yo. Muende kubairwa mavhakisini. Tikufanisa babo chii. Jeffrey imi zvamunonyatsa kuona kuti baba ndinge namai ndinge anobaida kutsvake muzimbani pere pakuchivo. Itoitai bati vuno indatobveyo kuchipatara. Endai movaccinatwa. Ariyo mavhakisini pachipatara. Oh. Andiro urusvika kwangwana. Ini ndabveyo. Rachiri pamaski yako ore. Ndipe kuno maski yako richakazviwa. Chinyo. Munoti nasara iwe. Inacha pamaenda hamba mweenda mweti kwaione mama namusina. Oh, maski yako napfekai. Radio yacho namubviri amubvipo. Ndozvokutondiramwirepo. Maradio maTV vari kurevanza nguva ngenguva. Pfekai mamaski. Gezai nyara nemvura dzine sipo. Amutozwi. Maninji ndinokombidzwa naye. Maninji emene. Maninji. Murume mukuru usakutopenga. Tibvisire mamushango maski. Ibi, unozi muzimbani. Aska. Muzimbani penu. Muzimbani wekudini? Ibi, muzimbani ndo unese. Aish. Hapo. Baba, murume ndamugorera. Imi, ate fulo. Imi ndanga mtaka kuti gani ndaye kumakoshango enyuwa. Imi ate fulo.